Titaita rombo rakanaka kuti tisangane. Vana vari kutaura ndiChief Madziwa. Zita rekuzvarwa naro ndiJohn Chiruka Mukunga. Vari veSokochuma, imba yemadzeka. Kuno kwatiri kuMadziwa, kumaCentral Province. Tiri pano pachikoro cheMadziwa High School. Pano ndo patinoitira matare edu ese misi nenguva. Maita basa chose. Then tatiri kutaura panyaya yechivanhu. Chivanhu chedu chinombofamba sei, especially panenge tasvika mumwedzi watasvikawo, November. Mwedzi waMbudzi wagara une ganhuro kuchivanhu chedu, patsika dzedu isevashona. Kubva midzimu haisvike mumwedzi waNovember. Kutamba makuva kune kwane ganhuro hakuitwe mumwedzi waNovember. Zvichienda unosvika panyaya even yekuroora, hakuroorwe vanhu mumwedzi waNovember. Mwedzi uyu wagara wakaita tineta taisana nemwaka wokurima. Saka pagara pakatoiswa ganhuro yekuti patineta kugadzirira zvimwe zvese zvatava tichiita ngatiisai ganhuro. Mwedzi ukayera tigone kupinda mumwaka wedu wekurima. Zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka. Pane zvine zvakakumbirirwa even kungava kunaya kwemvura zvakanaka nezvimwe madendemaro ndo zvimwe zvatinoita kuzongopedza izvozvo zvine zvapaganhuro kuti hakusisina kumwe kwatichazoenda. Mwedzi unenge ukasviba November. Alright, Chief. Kune vangada kuziva vanenge vachiona. Vada kuziva the difference between kana muchiti matare. Matare ematare amunenge muchitaura kuti agarwa muna November ndeapi? Bozi vamwe vanoti kuuya kwaChief kuuya kumatare futi. Ichokwadi maita zvakanaka. Pane zvinhu zviviri zvine zviripo misi nenguva pana changamiri. Chekutanga tine iri reutongi, handitapabata justice delivery, hakufa kuku. Then tozoita rekupreserve culture, handizvozvo. Iroro ndokune matare kana emusha, matare enyika, matare edunhu, handitazvibata. Kureva kuti iwayo ndo anenge akasungwa pajira dema, hakuna chine chichabatwa pamwaka upi iwoyo. Iri rinotongoita sebasa iri, hanimaona kana gauni randinaro riri kuratidza mutongi, handizvozvo. Asi saka pana Chief pane zvinhu zviviri, to preserve culture nerimwe rekutonga. Saka rekuuya kwaChief uku rinenge rikabatana nerekutonga, handitapabata aita basa chose. Right. Ko angave matambudziko amuri kufesa kuno kwaMadziwa, machallenges akaita seapi? Maita zvakanaka. Kunoku regai nditi tiri kusangana nematambudziko kunyanya emachild marriages. Vana vedu vari kuenda vari vadiki. Zviri kukonzerwa nei? Zviri kukonzerwa neenvironment yatigere. Kuti kunoku kunoitwa zvekukorokoza zvikanyanyisa. Saka zvakunoitwa zvematizi naumainasi aya, chii chinoitika? Vanouya vane mari dzavanenge vachanyepudza tuvana twedu tuduku tisati tasvika 18 years. Twaonawo mari tuzhinji tubva twahwepurwa. Asi chii chinozoitika? Vanhu vacho vakahwepurwa mbva vaenda on the run, vonogara zvaita kumukaradzi kuchini maini, vanenge vangoteerera nemakomo mine after mine. Saka nyaya idzo dziri kuwanda chaizvo mumatare medu. Asi tiri kuti kudii? Tikaramba tikasungana tiri pamwe chete nebhailo ratiri kufamba naro mazuva ano, rekuti hakuna mwana unoenda kumurume asati akwanisa makore 18 ekuroorwa. Even angatoda apiwa pamiri kuitiswa nhumbu, hazvireva kuti munhu akunzi ngaachiendawo murume. Chii chatiri kuita semadzimambo? Tiri kuti aiwa, kana zvaita saizvozvo, panoiswa ganhuro, mwana odzoka kumubereki wake. Uyu nyakupara mhosva wosungira kuvabereki uku, asungira mwana obva aitwa re-entry, odzoka kupi? Kuchikoro. Aenda kuchikoro, uyu mupara nzvongo uyu anofanira kuzoita nguva
ekumaintaina mwana wake. Handitika wayo uyu mwana wokupihwa pamira achienda kupi? Kuchikoro. Izvozvo tikamba takabatana sekurudzo yatakapa tichienda futi even masabhuku edu zvakutipa kuti tiwane kufamba dunhu redu rigone kuverengwawo vana vakwanise kuenda kuchikoro nokuti vazhinji vanga vachikoti kunyora grade 7 vobva vaendeswa kupi? Kumurume. Asi tiri kuona paane shanduko mukufamba kwatiri kuita nematare edu zviri kubatsira zvikuru mukuita kuti vana vagone kuita sei? Kuenda kuchikoro vasamhanyire munyaya dzekupinda muwanano. Alright, hakuna dzimwe dzinenge dzisiri dzema-child marriages. Aiwa, nyaya dzagara dzinowanikwa. Tinosangana nyaya dzema-land dispute. Zvatati chataura zvakare izvi zvekuti kune nyaya yemari. Chinhu chinonzi mari neurombo chauraya nekupazamisa musoro. Kwete kumasabhuku chete, asi kusvika even kuvagari. Vagere munzvimbo idzodzo. Tiri kuona kuti chii chiri kuzoitika mushure. Mwana wedu nekuda mari, chidokwa chekuda mari, like sezvakaita pani patiri, inoita seperebhe neMaundarini. Kilometers almost 10 kilometers kuenda Maundarini. Kureva kuti vanhu vakawanda vemunharaunda vakuopta kuyogara kupi? Kuno. Saka zvii zvinenge zvakuitika. Vanenge vakuenda vachitengeserana tundima twavakapiwa tuyonzo kuti ano ini zvinhu zvapakwana apa chitoro 30 by 20 meters yobva yatengeswa. But yatengeswa zvii zvinozoitika kumberi. Panozoona kuti pane pakuita makakatano emhuri vachitaiwa. Pamakaisa munhu paipa apa fanogara chii? Munhu. Saka nyaya dzikadaro tiri kusangana nadzo zvakanyanyisa mukugara kwedu. Tiri kusangana zvakare nedambudziko rekuti mudzimba umu hamusina chimiro chakanaka. Vakadzi vevanhu vakungoita zvese. Uyewo varume vevanhu vari kuchochora vakadzi vevamwe. Saka vakawanda vari kubatwa. Hapana patiri kuita dare tisina 4 or 5 cases dzevanhu vanenge vatora vakadzi vamwe vavo. Saka chiitiko chekuti tiri kutorwisana nedambudziko iroti aiwa ngazvipere, munhu wosimba newake. Kana wada mutsvuku wotsvaga mutsvuku, kana uchida mutemo wotsvaga mutemo, wogara nawo kumba kwako than kuti unozoyemura mukadzi wemumwe wako anenge ari padivi. Izvozvo zvoga zviri kutosvika panguva kuti vanhu vanotozorwisana vosvika pakukuwadzana. Saka nyaya idzodzo dziri on the rise again munyika ino yaMambo Madziwa. Maita basa.